ZANU-PF Sibuyera District Coordinating Committee, DCC, is reportedly advocating for the promotion of President Emmerson Mnangagwa's special advisor, Paul Tungwarara, to the party's central committee. Sarabida mashoko buda panguva ina chinhu kunzi panapa Paul Tungwarara anozikanwa kunzi ndovakomana vaempowerment oya panguva ina achinzi aiwa ngaapinde mucentral committee. Don't subscribe or like on the bell icon. Chipinda panapa mna umudanyi kwa mchinzi. ZANU-PF online activist Cleopas Nkunkunokwa said the news on Facebook on Saturday, writing, Dr. Paul Tungwarara tipped for ZANU-PF Central Committee role. ZANU-PF Chairman Sibuyera DCC has hinted that Dr. Paul Tungwarara, the special advisor to the President, will be co-opted into the Central Committee. Nkunkunokwa added that Dr. Tungwarara is a native of Buyera district in Manicaland province. The move follows the recent co-option of Dr. Budakwesh Tagore into the Central Committee. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino achinyorwa ari kubudiswa panapa muZim-I. Panguva ino vachifumura zvese vachiti aiwa ndo zvakuitika izvi. Budakwesh Tagore ipamboitika bopoto paita makakatano vana VP Kosano Chiwenga vambobuditsa meetings vachiti aiwa hamukwanisi kupinda. But panguva ino tiona the elevation yakutanga ichibudikira aiwa ichibva nekubuyera DCC panguva ino iri kuti aiwa Tungwarara ngaapinde mucentral committee inoda kuti anokonzi ari active nhau dzeempowerment. At the same time pazviri kuitika munyika muri kuonekwa kunzi mune vamwe vari kuchema nematambudziko vari kusangana navo. Vamwe vari kuonekwa kunzi they are being evicted from the land they are staying. Vamwe vari kuonekwa kunzi vari kuona sekunge kuti economy yenyika yeZimbabwe hapana kwatiri kuenda. Everything nema-state institutions they are declining. Panguva ino ndo pari kuonekwa vana Tungwarara vanozikanwa kunzi ndo vakomana ma-presidential advisors vachinzi ngavapinde mucentral committee. Pinda kumasection medu zivafunguro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda kumasection medu, subscribe or like, chat on the bell icon.